afternoon. Yeah, inini ndinoda vana vari checked up. Vanogona nyangwe makura zvenyu. Asi munofanirwa kudzidza kuisa effort pachikoro handiti ka? Yes. Look at this. 10 minus 3 equals. Hurry. Pass right one. Yes. Kaskai. Hurry. Oh, yes. Wow! Pam! Excellent. Next. Wow. Pam for him. Excellent. Next. This is wrong. Come this ni mandichekera sei. Apa mandichekera wana apa mama kilo. Iwe. Uchicha onyore. This kama nyora kasiyana wani kurati uzvanyora ndo zvandanyora ini ndachikopera yeyu. Uchikopera onyora zviri wrong kudai. Mdzidzisi ngangoti manyora akasiyana ini ngomakani chete mdzidzisi. Handimaka zviri wrong. Zvingange zvakatarisa ku but kunyora kumwe chingondii anza ingomaka zvinakana basa mwanangu. Handimaka zviri wrong. Handimaka zviri wrong azvite. Saka tiita sei manze mdzidzisi nokuti wangachikopera mamakira right makumakira wrong uchirudzima. Saka iwana kopa zvinhu wanyora zviri wrong. Hayi mdzidzisi andikumakana pachikoro mdzidzisi imari dzechikoro dzinobhadharwa idzi mdzidzisi. Saka ndoita sei manje? Aiwa, handimaka zvinhu zvakadai so. Saka ndichidini manje apa anza ndanyora manje ndochita sei? Kana dai newewo unotarisa chiyapo. Mdzidzisi zvisinganetserege ndimboita iri example kuno nechikoro. Itatoni. Alright, bate makadai mdzidzisi. Wana chikoro mukundiona here? Right. Inini mwa musimuka ndakalinga pasi moti mwanani? My John. Mwa musimuka ndakalinga kudenga moti mwanani futi? My John. Mwa musini muka ndakafunga kukwira moti munani mutu? My John. Una my John ka. Saka 7 basi. Kunyanga karinga uku ni 7 basi ndimakire mdzidzisi. Iwe ina handimaka zviri wrong. Akongo chief. Inzwa ndakutaurira kudhara kuti isai effort pachikoro. This is wrong man. Ndatoita muyedzo wena medi. Unoziva kuti ndatoita muyedzo wakasunga madhuku. Look at this. Asi 7 zvo. Kone watenga kuti itomaka chete. Itondimakira chete. Matadza apa munogona ndakumaitwa yari arai. Inzwa mwanangu manyora akasiyana. Zvakafanira kuti munhu kana karinga uko anenge angori my John nyanga karinga angori my John. Saka 7 zvandauta 7 basi nyanga karinga pasi nyanga karinga kudenga nyanga karinga kudiwi lipi 7 basi ngangomaka chete kungomera nekudai basi. Aiwa, chira ndikupe example handiti. Alright mwana. Ine mune mombe dzenyu 10 handiti. Ongo. Mombe dzenyu 10 mobva mabvisa dzingani 3 handiti. Munosarwa nedzingani? Yes. Dzauraiwa 3. Maiwe muda kuria kuti mombe futi. Moto kumandichekerayo mukumora mombe dzangu pangafiwe mdzidzisi pangafiwe. Aiwa. Imi hamumanye kuti pangafiwe. Alright. Aiwa handiti tingatoita zvemaoko mdzidzisi kazvotonetsa. Aiwa. Chiregai tipe imwe example handiti. Alright. Tipe imwe example. Alright mdzidzisi pa. Tomboti paita zvikari zvehwawa. Zvikari zvehwawa 10 handiti. Alright mwana. Zvimwe zvacho 3 zvobva zvarasika. Maiwe. Mwana kurasa futi yohani futi. Mwana kurasa futi doro madhura riri kuita futi. Apa taita konde nawo mutenge zvikari zvedu 10. Morasa zvitatu neshwa mwanangu. Iwewe chigara pasi. Wazvinzwa? Kana ufuru kuda kunzwisisa zviri kupiwa muenzaniso. Iwewo zviri kureva kuti kana chikoro chacho haugoni. Aiwa mdzidzisi. Ingani ndikunyatsotaura wani kuti apa mambo ndichekera uku munouraya mombe dzangu kumusha. Uku morasa futi zvikari zvewangu. Sabuda ndichesenyi manzi. Uda kurasa doro. Uda kurasa doro here. Uda kurasa doro. Apa mandichekera kumona uku morasa doro mwanangu. Alright. Uda kupenyera kazuda chi. Uda nezvangu cha zvemaoko uda zvechi. Saka mandipangana kadzidzisi muri waviri inini. Iwe. Ndinoda kubvunza kuti ndimi uchiri kuda zveupenyu here kana kuti kachoimboita zvamaoko toita zvechii manje apo. Muda zvechinyi mese vadzidzisi muri waviri. Kuti ndimi kundipangana kaimini. Uri kumupa muenzaniso but idofo. Munhu ari kubhadhara mari yechikoro adakona pakamakiwa kungomera kudai. Kungomera nekudai basi. Iwe gara pasi apa. Gara pasi. Mdzidzisi kana zvakadaro chikoro chacho ka ndechenyu chena ndichachide rega ndiende ndichachide gara nechikoro chenyu kana zvakadaro. Idofo. Hapana chandinombo kwanisa kumudzidzisa munhu.
Mashura chaiwo chaiwa.